ingonditizira kana usina nhumbu. Baba Isabel mati kudini. Chero uriwe zvako. Right. Wandakadane moyo wese. Yebo. My sugar. My tapi. Yebo. My ngwangwangwa. My galvanized. Chero usina chawinacho. Yes. Usina kana kuzitakura. Ingouya chete. Ingonditizira. Ndokuda padhuze. Kadi. Pachabaka fire. Ndoda kuenda kunoona atete vako. Atete vako kuti vakambokuranga sei. Amai vako. Nema friends ako. Imi. Dere Ishewe featuring Saint Flo. Zikanzi Superstar. Ndo bzatiri kuita kapa National FM Radio. Rikiti vo. Makabatile kwa muri ya Zimbabwe nasi. Nicho kwa muri ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza ndikutsudzura dziri kuitika matima anavose nyika ino. Muri ya Zimbabwe dzandakapakata dzandakabata. Haiwa muri ya Zimbabwe dzinoda kutura befu. Ndiri kuremerwa muri ya Zimbabwe nekuda kwezvandakatakura pano. Asi nyaya ndisendedzika muri ya Zimbabwe. Rega ndiko kuzivisa kuti izvo nyaya dzandakabatana pano yekutanga muri ya Zimbabwe ndine nyaya iri kuitika kunonziko kuhwedza. Kana ndichitaura kuhwedza muri ya Zimbabwe ndiri kutaura kuhwedza kunonzi iko kufeos sabhuku Nzanza village 2 ward 14 kwa chief kuandikira kune nyaya ine murume anotora vakadzi vachienda akazobatwa kuti mukadzi uyu anopfeka hembe dzevakadzi. Murume kunyangwa akapfeka trouser murume uyu anopfeka hembe dzechikadzi kusanganidza rimwe zuva mumwe murume akatozoona mukadzi murume uyu akapfeka hembe yemukadzi wake yanga ine mabhandi saka mabhandi aiburikira nekumashure haana kubvunza. Next door nevari pedyo vese vakashaya hembe dzavo dzemadzimai but hembe dzidzi dzemukati. Asi Zimbabwe regai ndikuzivisei hembe idzi dzakazoonekwa pachuru chiri mumunda wepamba zvacho. Murume uyu akatogadzira pachuri papo pakatoonekwa pakatogadzirwa mazamo ekugadzirira nebra. Ngatisangene pa National FM WhatsApp channel. Baba Isabel muri kuti makanokwanisa ere kutora mufananidzo wechuru. Zvinhu zvacho ndinazvo nezvaanozviita kusvikira tozoendeswa kwa sabhuku vandataura apa ndo vakatontonga nyaya iyi. Ndichakuudzai zvakabuda kutsaragura. Kune vese vasati vajoina National FM WhatsApp channel ingotumira kawedhi rokuti linki pa WhatsApp namba dzinoti 0713938538 kana 0712393852. Muri kuti kuhwedza murume uyu aita madzimai ekuumbira ere? Aiwa aita madzimai achienda. Madzimai achienda. Izvo zvatori nemwanakomana waka 25 years wakamboita pakutanga pasati paita kubva zvakaenda kutanga vanga vakungouya vachienda. Ndichakuudzai zvenhoroondo yakaitika pane mukadzi akatopedzisira kuenda zvakare kuti chichangaona. Asi baba ava vanopfeka hembe dzechikadzi. Mana ari masikati vanoisa dzechirume dzavo pamusoro asi hembe dziya vabvise dzinenge dziri mukati. Kana amanheru vanotorova full combat yechikadzi. Vatori nemazamo avakagadzirira ekuti vanobva vaisa apa pachibundu pachest apa wobva wapfeka bra wobva wapfeka dress nemabudiro azvakaita tichakupa Zimbabwe. Vachibva vatozowanikwa zvinhu izvi zviri pane chibo churu chiri mumunda mavo nyaya ikaendeswa kwa sabhuku zvakuda kubuditswa kati makasa inini hangu ini ndiri mudiki nenyaya ngazviende kumusoro ya pakaipa inyaya iri pahwedza kunonzi kufeos. Ndobva ipapo muri yeZimbabwe ndine nyaya inorwadza inotirwadzei igoti zvakare chawakazviitira mazokuda mavanga enyora. Murume ari kunonzi kufulabusi akaroora mukadzi wake ndikuita vana 3. Mukadzi wake amuendesa kuchikoro aine kosi yaita achingopedza kugraduate ndobvafa. Murume ndokurwadziwa ndokunotsvaga godobori kuti ndibatsirewo chatura mukadzi wangu chii. Onai kwandakabva nemari dzandakashandisa ndichiti ndichazowana. Godobori akaya mudzimba achida kubatsira imba yakanga uya achida kuti arari mangwana abatsirwe yakada kuti mupiswe nemoto ikadzimwa aitimwa nematombo nezvaitika mangwana kuseni kuchibva kwatosvika vamwe vanozika inodziringanga mudzimbo zvikanzi ko iwewe wauya kuzoshandira muno isusu watisvorei. Zvakuitika nezviri kuitika ikoko mhuri yeZimbabwe muchazviona. Mukabuda zvakare mukauya pa WhatsApp channel pa Glenora B pane dzimba dziripo dzisiri kupindika mauzvimbuzi vakutoenda kukumbira ku next door kana kuti unotoshinga kuti kuvire kuti kwese kunozvibatsira. Ndokunge vari pedyo newe muchigona kudyidzana kuti vanogadzira pana pavanotienda kuti mungoita muchipindwa zvokuti ukabatwa nemudumbu uchitemba chimbuzi chiri pa next door
zvinenge zvakaoma kune vakabhoita mudumbu munogona kuti udzwa kuti zvakaoma sei apo unenge usingawadzane nehama kana kuti manebhazi ako chibvudzi chobva chavhara chobva chaita 3 weeks chisina kuvhura muchiti makatumira shoko kukanzura kwazikozi tiri kuuya asi mudumba muna nguva yekuti tiri kuuya zvakawanda mhanya paNational FM WhatsApp channel tsudzura inthawe ziri kudiyana icho kwadi mari yeZimbabwe ndiri mandiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura dziri kuitika matima wose nyika ino paka ndapindira muri yeZimbabwe pafilabusi chiri kuti tani nyaya yandiri kutaura muri yeZimbabwe yakaitika mukati menzvimbo yandinosvevedzera kuti filabusi inyaya inorwadza ndichitaura nemurume anove ane mukadzi anova ane mukadzi akaita kuti murume uyu aunze nyaya panapa nyaya yakaitika yakamira sezvizvi murume akaroora mukadzi wake ndokugara naye anoti murume anosevenza basa iro repamusoro ratisingagoni kutaura nezita panguva ino achishanda kudaro anoona kuti upenyu hwake kwahurikuenda unoda kubatsirana uchida kubatsirana kudaro rega kuti ndiite kuti mudzimai wangu aite sei ave nebasa masumukiro andiri kuita inini mukadzi wanguwo zvakare akave nechokuita tinosumuka kudarika apa vane vana vatatu vanodzidzawo chikoro zvakanaka mukadzi wake akamuendesa kune imwe kosi yaita achiita zvinhu zvakega atopedza ndokubva afa nematambudziko afa kudaro murume akachema kune vanoziva kufila bhusi kunonzi parufu rwake vakawanda vakatora mazuva vachimuchengetedza chikonzero vaitoona sekuti iye pachake anogona zvakare kurasikirwa neupenyu nokuti akanga arwadziwa apedza kudaro akabva afamba akumbira vana tezvara vanove vabereki vemukadzi wake vana baba ndipei nguva ndinoziva kuti mudzimai ndewangu asi werudzi rwangu imbondipawo nguva yekufamba ndichizama kuti ndingaziva kuti chakadya mukadzi wangu chii pakurarama kwake vana baba vakatenda mukuwasha famba nekoko zviri zverufu hazvitiki kwako kwega zvinogona kuitika zvichitika zvakare kubva kune hama dzedu isizo but murume uyu aigara muvhileji maakaroora imomo ndo mune vabereki vake uyezve ndo mune vabereki vemudzimai wake zvadaro mhuri yeZimbabwe akabva abuda kuenda munext village ndo makanga mazinge batamira vana baba vemukadzi wake 7 minutes past 10 ndo pafika nthawe pale manje kune vese vachingotibata mhanyayika paNational FM WhatsApp channel tsudzura baba Isabel icho kwadi muri yeZimbabwe akazoenda kumusha kwana tezvera vachona kwavakanga vatamira ikoko ndo kubva asvika achitaura chiti baba ndauya ndibatsireiwo ndoita sei kuti mukadzi wangu aite sei ndizive chakamudya zvikanzi ita izvozvo ndo kubva aenda atsvaga mubatsiri achibva auya kumba kumkwasha kwakafira munhu uyu auya kumba kwakafira munhu uyu akapiwa pekurara amene kuti vanhu vagariwe munzvimbo umo vakaziva sei kuti munhu uyu atsvaga mubatsiri imba yakapiwa yekurara achiti mangwana tiri kumukira tichiita basa titanga kunzwa chii chakaitika pano usiku vakaona yakupfuta kona nekuti ndeyeuswa vanhu vakamhanya vakadzima akatanga kutemerwa matomo pamusoro pemba achipotserwa mangwana makuseni kumapasi 8 dzekuseni vanhu vamuka pane 1 akasvika anove godobori womunzvimbo iyi akataura mashoko ekuti mamboti zvidzeiko nai vagodobori munobva kunzvimbo dzenyu muchiuya munzvimbo dzatinogara isu muchizoshandira munhu munzvimbo dzatinoshandira isusu matimboti zvidzawo chii akati ini ndanguya kuzobatsira munhu hapana kuita nguva kuchibva kwasvika vamwe varume vaviri zvakare zvikanzi asi mashoko amaudzwa hamuna kumanzwa here munomutorera nagodobori nesiwo tiri n'anga dzinobatsira vanhu mukati menzvimbo inoyi haukama kuti munobva kunze kwakadaroko muchizobatsira munhu vanhu vakazowanda kusanganisira mamwe madzimai anouya magodobori munzvimbo omo namba yevanhu yakasvika kuma 11 yevanhu vanozivikanwa kuti vamwe havashoperi but vanongonzi kuita chitsinga unorapwa ipapo vamwe vachinzi vanobatsira vana vanoratidza kuti vanhu vanoita matare ekubatsira vanhu pachivanhu ndo vakange vaungana pamba apa murume uyu kana kuti ndingakuti munhu aibatsira pamba apa achibva ati iye ko inini ndakuzvidza ipapi ndatoitawo zvokudanwa pano pamba handipazivi zvikanzi zvatataura wazvinzwa muridzi wemukadzi achibva ada kutaura paakavhura mashoko ekuti ade kutaura kuti inga ndindashevedza munhu 1 akabva anzi sewe zvako nyarara unogona kutevera mudzimai wako ndokubva anyarara
kuchibva kwazouya vakomana nevamwe vanhu vakanzi pindai mumba mutakure magwebe ese agodobori uyu mende kudoisa kunze kwemusha. Ndobva atakurwa ndobva anoiswa kunze kwemusha. Iye pachake godobori anga ane motokari yake akatozotakura magwebe ake achibva kunze kweyadhi abudiswa panze. Ndobva ataura mashoko ekuti inini hangu ndakuenda, asi zvandakuda panapa achiudza muridzi womukadzi, mwanangu wandidana ukani mari yawakandipa nemari yausati wandipa, asi mashoko andiri kukudza ndeye kuti basa riya razotanga. Zvainetsa kuti tizive kuti akakonzera zvinhu izvi ndezvipi, asi vekwangu vakutondiudza kuti aiwa hauzi kudzingwa but ndeimwe mhinduro yekuti kuratidza kuti zvinhu pazvakatangira ndezvipi, newe wakutoona pane zvausingaziva. But mwana anove ndiye murume womukadzi uyu akabva ataura mashoko ekuti vamwe vachiona vari pakati apa vatori vabereki vehama dzemukadzi wavo. Tirikutukane saka ndiite sei? Zvadaro mhuri yeZimbabwe godobori akatakura pachibva pangoita one day achibva anzi ibva munzvimbo iyoyo tsvaga kwekuenda, kana une kubasa ungotora off imbotsvaga kugara ipapo ibva. Zimbabwe nyaya ndiri kutaura ine 2 weeks yaitika kufila bus. Varume vaviri vanove baba mukuru nababa munini, vanove varume vanove vakaisa baba vemunhu ane mukadzi akafa pakati, vakafa vari magodobori 2. Vafa kudaro vakarambidzwa kuenda kuchipatara nemadzimai nevana vachiti vana hababa venyu vakagara vataura vachiti inini upenyu hwangu ndinorapwa nemagwebe angu handiendese kuchipatara, but vakasvika pakufa. Vapedza kudaro kune vamwe zvakare murume nemukadzi vakarara vasiri kumuka vari kurara. Hondo yakatozotangira kune vamwe vasiri vehukama vakambengi vasvika pambapa vachiti kudzimba dzedu hakusi kugarika. Mukadzi wemurume uya akafa ari kuuya kudzimba dzedu achinoka dhoo, kana wavhura dhoo unomuona ari iye achiti ndivhurirewo ndipinde pamba pangu ndoda kutsvaira. Mushakabvu uya akanga aita kuti muru wacho akafa, akaita kuti murume wake atsvage mubatsiri, ndiye akuonekwa kudzimba dziya dzevanhu vakauya kuzotananisa godobori pamba. Zvadaro pane madzimai angataura kuti 3 akanga aripo, kusanganisira vamwe mai vasingarove hakata, vasingabudirwi nemudzimu, vanoti vanorapa zvevana zvenhuva. Vari kuti kana vachibika kumba kwavo vanobatirwa mugoti. Vakabatirwa mugoti dzimwe dzenguva nepoto yacho pamoto panonga pasina, but vakazobuda panze vanoona poto yacho iri panze yakakwidibirwa, zvanga zviri mukati zvakakwidibirwa pasi zvakasika. Kana kuti vanopedza kubika vavhara poto yekuti ishinyire vagona kuti vapakurire vanhu, vanoona muchipoto mune chimbuzi. Varume vachirwara kudaro vari parufu rwevarume vapakutanga, vanhu ndokuungana, ndo pakaita 1 chivindi, ndokuenda kuna Sabhuku. Nai Sabhuku, pane nyaya iri muno munzvimbo menyu hamusati mainzwa here? Sabhuku kuti handiizivi. Zvikanzi makazvinzwa here? Kuna godobori akapinda muno achibva adzingwa, zvikanzi handizivi, but Sabhuku aiziva. Zvikanzi kana une nyaya yako tanga kundiudze, usandibvunze kuti makazvinzwa here. Iwewe kana usina kundiudza unofunga kuti ndakaudzwa nani? Daniel Roshi uri pinifo wakachwemba kiminikasha hati Reporting to the end. Boya muchwane unoti kudiko Kudzivare mukaka kuya. unoita seiko kana uchifanira kunaka seni Unenge kuna Eve. akataka pakunaka ndianiko Leviticus. kukauyaniko Simon Peter. kukauyaniko Adam. akapedzesera pakutenda Mother Mary. Piorotapio. Romansi paini patapita ni pro. Afana tusipekeshera mturaima. Jumanja wakachwemba kipenikati. Si piniti horobai. Jeni oroshi wiri pinipo. Woko chwem. Si piniti. Horomaiti. Jeni oroshi. Oki oroshi. Oiri. Po. Rigiti. Vo. Sabhuku vanoti iweke na uchizati mune nyari kuitika muno mumusha mangu mashoko anosvika kumba kwangu kana yakauya dzimwe dzenguva sandaiudzwa regai ndimbobvunza sekretari wangu sekretari ndo hapana maminitsi andina wenyaya iyoyo zvikanzi Sabhuku vanhu vamuri kuona vari kupera vane nyaya iripo but vanhu vasina kutaura asi ndauya ini semwanakomana chikonzero amai vangu panyaya iyi varipo vedu we mukaregera nyaya iyi vanopera kusanganisira mai vangu kumba hakusi kubikika uko poteri kuonekwa nechimbuzi poteri kuraswa panze vakada kubika vanobatirwa mugoti
nyacho ndei chishedza mai vako vauye pano mai ndo vakasvika vakagara papa naSabhuku vakati Sabhuku mashoko akaitika aya agodokora akauya pamba apa pane vanhu vane chokuita nokubva kwakaita murandakadzi uyoyo saka mudzimba hamusi kugarika zvikanzi naSabhuku kana muchiti vanhu vakauraya ndovakuti mudzimba musagarike imi mukumba kwenyu kuri kubatwa poto muri kuonekwa nechimbuzi uyezve muri kubatirwa mugoti nemuwo makauraya nditi akuti havana kukwanisa kupindura Zimbabwe vanhu vai vakazoenda kwaSabhuku neuwandu hwavo kusanganisira vamwe vasati vaona chavakawanda vakazosvika pa23 vaenda kwaSabhuku vachitaura mashoko achiti Sabhuku takumbira tichitaura nemurume akafirwa nemukadzi murume akafirwa nemukadzi akabuda mumwe asati awanikwa hako pandakapiwa nyaya mhuri yeZimbabwe ndikati ndinoda kuenda kumunhu wacho anove ndiye akarohwa akada kupisirwa imba nomukoti akabvisirwa magwebe akaendeswa kunze kwenzvimbo ndikada kumutsvaka kwaanogara akashayikwa akashayida vafunda achiti ndiri kwaMurambinda ndokwandiri kubatsira imwe mhuri handigoni kutaura newe pafoni uya kwaMurambinda Zimbabwe vagari vemuchivhu takasangana timomo vagari vekwamurambinda pabhowera ofisi musi wasvondo mumugwagwa taisangana tichienda ikoko kune vakasangana nesu kwaMurambinda musi wasvondo ndonyaya yandaita ndonyaya maifambira godobori makada kupisirwa imba makatakurirwa magwebe mukakandwa kunze kweyadhi imimi kurwiswa uku chikonzera vanhu vamushandi navo sei musina kuenda kumapurisa right zvikanzi kudini tenorosiwiripinifo zvikanzi ndinoshanda nechiwanhu vadzimu vangu nevakafa vanondichengeta asi wandinotaka kurumbidza ndiye Mwari musiki Mwari musiki ziso ravo riri pese pese kana vakaona zvandaitwa vanotsiya handina chandoda kutaura newe Bhosho mashoko iwawa ukamabatanidza ukamaunganidza panobuda mashoko akawanda mnati vadzimu vangu naMwari wangu vanoziva kurarama kwangu zvandakaitwa vakazviona ndikaenda kumapurisa kupedza nguva pachadiwa kuvhura dhoketi panoda kuenda panzvimbo ko inini ndoda kushandira vana dai izvezvi ndiri kwaMurambinda here ndichimbonzi uya kunoko aiwa vandataura ivava vachaona zvokuita Zimbabwe vari mukati menzvimbo rataura naSabhuku pazuva ranhasi ari kuti isusu inini wandituke nyaya isina vanhu vari pairi endi takamirira murume wepamba kana achinge auya tozonzwa kuti tomudana kana auya pano tomubvunza kuti varume unovaziva here unochokuita navo here asi murume uyu hatina nyaya yekumubvunza ava vari kuno vati kana murume manga musvitsa tichataura tega zvatakaita but wacho wekutaurira iko zvinozvi haasi kuonekwa candidate ari kupi murume uyu ari mukati meguta reHarare izvezvi ndomari vanhu vane chekuita nezverufu rwemudzimai wake vati vasangana kane rufu vafa vangani vaviri tu vakarara zvokurara zvezvo zvokutoti kurara cheko chaiko vasiri kumuka kwozoita vari kunokerwa mudzimba vari kana vachibika vachitorerwa mugoti poto ichidokanirwa panze kana kuti vapedza kubika mupoto yeusavi vachinovhura kudai so vanoona mutumba kukarakata wekutumbuzi Zimbabwe +263 yeah. So murume anotaura chinzi kune vamwe vari mukati menzvimbo iyi kwanzi vari kushevedzera kuti dai zvaigona murume uyu imbogara kwauri ikoko yes garako ikoko vese vari kuti tiri kushungurudzwa nemufi vangani iko ndinochachikwata chese vese but vamwe nevamwe nezvavakatanga vamwe vakatanga kufa vamwe vakatanga kurwara vamwe vakadzi gurupu revakadzi ndo raibatirwa migoti kana vachibika chimbuzi chichizowanikwa mupoto yeusavi kana kuti poto yacho inoonekwa yakakandwa panze yakakwidibirwa but yange iri mumba anongoishaya pakubika achizobuda panze obviously ukaishayiwa unovhunika kuti chichaitika rikaribude panze unosangana nayo iri panze yakatokwidibirwa kana riri sadza richoirira pasi 0713-938 weekend yadarika iyoyi musi wemugovera ku Okavango Delta Botswana apo pane matoristi vanga varika mumvura yes vari mumwadi yakabhoti kekuita kuchapa kaya nzou ichibva kayatanga kuita sei kuuya ichimhanya mumvura imomo pakafambwa amai we mhanya pa National FM WhatsApp channel zvina kumira zvakanaka kakatongozo beuka kamwadi kaya vanhu vakamhanya mumvura nzou ichichaja baba Isabel nzou ichichaja
manyai pa National FM WhatsApp channel kana musati majoina ingotumira wedro kuti link pa WhatsApp number dzinoti 0713938538 0713938538 kana pa 0712393852 shamwari yake ndiyo yange chidanana nemudzimai aenda akakunogadzira zvakagadzira kusanganisira nyaya yekuti foni yakazooneka ichigara kustafu kubasa but pane nyaya yandoda kuti nditaure nemukadzi wacho saka mangwana ndiri kuuya nayo yakakwana yese but update tave nayo but mangwana tiri kuuya nayo yakapera yemurume wekuenda kuchiredzi kunotora stafu nanhasi anga asati adzoka right makazotaura zvekare nyaya yapasa mukuru wechechi uyu angarohwa nerunyoka mukati chii chakaitika chokwadi pasta vane mari yavakazobhadhara asi vakazosanganiswa nevana vekereke ngavange varipo vakabvisa mari inokwana kuita iyo 4200 plus imwe mombe yavakauraya vanhu ipapo vachidya ivo vakasenge vakuda kuramba kudya vakanzi kana waramba kudya zvafanana kuti vana kubhadhara idyawo saka pasta vakunzwa sei pasta iko zvino vanenge vari nani but ringotatarikawo semunhu angaita sei angamborwara dumbu richiri rakafuta dumbu raaiko zvinozvana kuserera pane kuserera nekusvava nekuserera zvakasiyana uyezve ndakataura nyaya yemufi ari kunzi ari kuramba achidzoka iri nyaya yandakataura kasikakanganisa inofanira ngeri gutu kuti vakanzi vabhadhare mombe 15 mushure memupurisa ikubhowera mupurisa vakarova munhu munguva yehondo varova munhu vakamusungurira vachimudhonza nebhasikoro vamudhonza nebhasikoro munhu yakazofuma akafa pai ari mujere saka iko zvinozvi redhiyo iyi inoteererwa ndisipedza kutaura chimukoma KB ndakabva ndabatwa nehama dzemufi akafa wacho achidhonzwa nebhasikoro zvikanzi kana vachida ngavazouya kwatiri ngati regai ndikupindurei mashoko ekuti sei mufi achiramba achiratidza ngozi kwavari zvikanzi pavakabhadhara mombe idzi vakange varipo pamba imwe ndikubva yaurawa zvikanzi vanhu ngavadye pakaurawa mombe iyi ivo kwanzi vakadyawo nyama kwanzi zvakafanana nokuti havana chavakaripa havafaniri kudya nyama ko ivo vekutadzirwa sei vasina kuvaudza ava kuti ambofaniri kudya nyama ndo parisingazivi mukoma KB kwanzi vakatoruma vachiti bhubhunyawo mabhonzo right mukoma KB ndabva maupdate karega ndingotaura nyaya yandatumira kudhara pachannel yekuti Zimbabwe inoda kuti izive ndataura mhuri yeZimbabwe ndichitaura nyaya yakaitika mukati menzvimbo inonzi iyo Hwedza nyaya yakaitika kuhwedza mhuri yeZimbabwe yakamira sezvezvi kuhwedza kuri kurwadza pekuti vanhu vakawanda vari kushupika kuziva kuti voita sei pamusoro penyaya iyi nyaya yakaitika kunonzi kuhwedza kuFails subkunzanza village 2 ward 14 kwachifi Kawandikira kune murume anogara ari 1 iko zvinozvi asi murume uyu akapedzisa kugara nemwana wake akatotiza akaenda kunogara panext door vepanext door vakangogamuchira mwana uyu vachiti sezvo kumba kwake kusina amai uyezve paine vana zera raanotamba naro mwana uyu ane 25 years ekubereka asati ane mukadzi wazvakare mashoko anoti iwo murume akaita mwana mukadzi wekutanga ndokuzoita mamwe madzimai ari mukati mekuenda iko zvinozvo anogara ari 1 mwana uyu paakatiza mushure mekubatirwa demo nababa vake achinzi ndinokuuraya mushure mekunge abvunza kuti anoona baba vake vakapfeka hembe dzechikadzi achibvunza kuti nai baba ana mama nevakadzi vakarura vese vakaenda hembe dzamunombopfeka dzechikadzi dzinenge dziri ani uye munozviitireiko dzokupfeka hembe dzevanhu vechikadzi vatisvingaseve then oro she will be in the fall mwana akanzi kuti mane demo ndokuti zengoenda panext door but paakainana kunotaura aingogara ipapo sezvo vaingoti ari kutamba nevamwe vana vake zvazoitika ndezvekuti kune mumwe murume zvakare anogara pamba pake akasangana nemurume uyu ane mukadzi wake ane dhirezi rine mabhandi kumashure roita zvokusungwa murume uyu aiti akapfeka hembe dzake anotora hembe dzi achiisa mukati obva vharira mukati pamusoro moisa hembe dzake murume uyu paakapfeka hembe iyi one day akasiye mabhandi achirembera ndoakubva asangana nemurudzi wemukadzi ane dhirezi raakapfeka ndoakubva azviona murudzi wemukadzi haana kumabvunza akangonyerera akati but inenge mukadzi wake hapo ndokunovhura bhegi remukadzi wekumba ndokutarisa hembe dzese achibva shaiwa panga paita mbiri yekuti vagari vemunzvimbo vari panharaunda iyi varoora vanasikana vakadzi vakuru vaishewa hembe dzavo kana ndichiti hembe dzandiri kutaura haasi madhirezi ekunze chete dzakawanda dzaitora ii hembe dzemukati zvakafanana nemapenzi mapitikoti pamwe chete nevanonziwo mataiti nemabra ndo zvaitora ndikangoti matumbwi ese ndo taipi yenhumbi dzaitora so vanhu vaungana
one day vakafamba vachipinda nepachuru chiri pedyo nepamba mumunda wake. Vanhu vachibvaona pachuru pakaunganidzwa matende nedzimwe hembe dziripo. Vaona hembe dzemhuri yeZimbabwe, vanhu vakada kuzama kuona, ndo pakataka kuona kuti dresi ndira nhiri. Varura hembe mukati ndiyangu iyi. Brairi ndira nangere. Vachibvaona pachuru apa pane zvinhu zvakaumbwa zvinenge mazamo zvakatopfekedzwa bra. Plus 263 zvadaro mhuri yeZimbabwe. Vanhu vachibva vaona ndobva vastora vachindobvunza mwana zvikanzi nesuwo ndozvinoitika. Ndakira ndichizona baba ndombovabvunza murume uyu achibva avingwa zvikanzi hembe yemukadzi wangu yandakamboona ukapfeka iri kopi. Achibva tanga kuramba kwai vanhu vachibva vaenda pachuri pa zvikanzi Jewish ndezvanizvo zvikanzi ndinokumbira uregero ndezvangu ndofunga pane kushandiswa kwandinako. Zvikanzi ndozviita sei ndopakatanga kutora kuti mazamu aya andakaumba aya ndinomatora ndomaisa pachest ndobva ndapfeka bra. Saka ndingakabatwa nebra ndopandinozopfeka hembe yechikadzi but ndinofamba nadzo usiku afambe masikati kuti zvidini. Asitoda kuti kuzviite sei. Amai vari pa next door vakashayiwa hembe dzevana vavo kuti vashaye hembe yekutanga kuti chakaitika chii. Amai avo vane mwana asikana ari kuSouth Africa. Ari kuSouth Africa akabva aparamura ikoko ndobva asungwa kuSouth Africa. Vachibva vatsvaga mubatsiri zvikanzi nemubatsiri tsvagai hembe yemwana wenyiri kumba ikoko iwachei mubva mainika paichaoma pane zvachichakubatsira kuti mwana abude kupi uko. Hembe iyo yakanikwa pakabva pasvika mombe haka hembe ndobva yatsenga mombe ichibva yabvisa yasvipa hembe yayo ndokubva yadzorera yakadaro. Pavakaidzorera yakadaro papo ndopa yakatorwa nemurume yambotsengwa nemombe ndobva itorawo iye. Zvadaro chandisina kubvunza ndechekuti nemashiripiti ese aya mwana akabuda here. Handisati ndaudzwa ndichavabvunza mhuri yeZimbabwe kana muchindinzwawo mama vari kuwedza uko ndibatei. Vachibva vamubvunza chii chiri kuitika. Vana vangu inini havasi kuroorwa, vana vangu inini havaroori, vana vangu inini havaende kumabasa. Asi vari kuti ivo vari kufungidzira kuti kusaroorwa kwevana nekusaroora kwevana vari kufungidzira kuti nyaya dziri kuitwa nemurume uyu ndizvo. Murume uyu paakatora vakadzi vokutanga nemwanakomana 25 years uyu akabva aenda ndokutora umwe ndokubva aenda ndokutora umwe. Zimbabwe inzwai zvimwe zvezvimwe zvemukadzi akaenda kumashure pekupedzesera zvakaitika. Murume uyu akarara nomumba mune mukadzi mune murume wake mumbaka usiku akangotsvaga murume wake ndokubva mushayiwa doro rakafarika. Atsvaga murume amushayiwa ndokutora nguva murume asati atsoka ndobva ati ndikanobuda panze nditarise kumushana unobudaga. Achibuda panze dhuma nemurume akatopedza ruvazhe aona kunosvika pamba akapfeka dress akapfeka gogo akatorowa mazamo akatorowa bra. Kumurume wangu anenge mukadzi zvaita sei ndokubva skrima vanhu vakamhanya mangwana pakauya vanhu vachimhanya ndopakatiza mukadzi wachitoenda. Murume akabva azotorwa naamai nemurume uyu akaonekwa ane dress rakapfekwa naamai vane vana dzehembe dzari kunzizwa vanhu vangota munyama nenyaya yekusagara pavarume vari kufungira ndiye murume uyu ndobva vaenda kwaSabhuku. Sabhuku vanataura nezita uyu ndokwavakaenda vasvika kwaSabhuku. Sabhuku vanoti vasvika pano ndoda kutanga nyaya yenyu zviri pamutemo vekwanhengise kuripota kwamakaita ndokumbira kutaura nyaya yenyu rikitibvu shamari unozviziva here. Hongu mazamu aya wanikwa pachuru ndako here hongu. Kwehembe iyi pari zvino ndiyangu asi pane kwandakaitora. Unozviitire zvekupfeka hembe dzevakadzi handizivi pamwe ndinoshandiswa. Zvimwe zvacho zvanga zvakaiswa musaga ndopakanzi Sabhuku hamungatongi zvemusingazive zviri pano. Dzimwe hembe idzi dziri kunze idzi kwazvimwe zvamuda kuona mukati Sabhuku ati no ini handikuzoona ini chandokokudzeni chekuti handikwanisi kutonga nyaya yandiremera ndakuiendesa kumusoro. Saka iko zvachataziva ndechekuti kumusoro kwakaendeswa nyaya iyi kuchadzoka Sabhuku achiudza ava vakanoripota nyaya ndekope but nyaya iyi mhuri yeZimbabwe ndeyekuhwedza. Ndokuri kuitika nyaya iyi kuhwedza kwandoita kunonzi kufails Sabhuku Nzanza village 2 ward 14 chief kuwandikira ndokune nyaya iyi mhuri yeZimbabwe. Baba vari kutora hembe dzevakadzi vachizodzipfeka usiku. Kana ari maskati vanopfeka semadress, kana riri trouser vakapfeka dress. Munoona kusiyana kwedress netrauzi. Unonyatsoona kuti munhu mafambiro ari kuita mune zvakaungana mukati pane zvirimo mukati. So dress iri riri pachannel yeNational FM ndo dress rakabatwa naro ndorimwe risiriyo iri but ndorimwe rerimwe racho rakabatwa naro rine mabhandi kuseri rekuti kana akasapfinyira mabhazi roonekwa kuti pane chinhu chikurembera.
saka sofa zvinhu zvawanikwa zviri pachuru zvakawanda sei? Zvakawanda, pane hembe, pane mataitsi, pane type hembe dzemukati kusangasa mabra. Iro bra futi rakatoonekwa muridzi waro. Umwe muroro pane umwe musha. Saka nyaya iyi haisati yatongwa. Haisati yatongwa. Sabhuku yangoti yandiremera. Ndakwenda kwamambo. Ndokwenda kumberi. Manya paNational FM WhatsApp channel unozvionera wega ka dzimwe dzehembe. Muritoona timutuba samu baba. Dhamo. Twakagadzirirwa. Twakagadzirirwa. Ndo tanovati pacheti rikiti. Rikiti. Tobva tapiriwa ipapo. Shasha yakutofamba ichitomodhera baba inenge yachimama. Asi unenge uri usiku. Unenge uri usiku. Anenge ari kupi ko usiku? Amini kwaanenge aenda kwaanenge atendera. Mukadzi akatozomuona akudzoka. Mushuke moti askrima kuti mukadzi murume wangu kuzvanenge mukadzi. Ya. Regai tizonzwa kubva kwadiwa vateerere kuti chiko chinenge chichitwa nemurume uyu, chinenge chichitwa nemurume uyu. Ndiri kuona pane vakawanda kavari kutsvaga kanhamba dzemubatsiri wekufilabhusi baba Isabel panyaya yamataura yekufilabhusi. Okay, namba dzinoti 0781 150 770 0781 150 770 neimwe ndi 0714 204 235 0714 204 235 ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho. Zimbabwe mune vabereki vari kuchema vachiti ivo hatichazivi isusu kuti toita sei nenyaya yemasweji. Pamasweji mukaenda paWhatsApp channel yedu muri yeZimbabwe muchaenda kunoona chimwe chimbuzi chiripo mugoona zvachiri. Vari kushevedzera kuti vane mavhiki anogona kuita matatu chimbuzi chakadaro. Vakatiendesa mashoko kune vanoita basa iri kwanzi vanenge vachingoti tiri kuuya. Kuti ivo vari kutokumbira dzimwe dzimba dziri pedyo ndo dzavari kukumbira kuti vanokwanisa kunobatsirika vari ikoko. Kana panenge pakavharwa zvinenge zvakatooma. Kana warwara sekuti uri kunzwa mudumbu zvinenge zvakatooma. Kana ukashanyirwa kuti uti muyeni wako umuendese panext door vasingamuzivi vanenge vachiti kwete. Vari kutoshinga kuti ivo pachavo kana paine mashops ari padhuze ndoko vanotofamba kuenda kumashops wosvika wopinda kana mubhawa mwemwe mune chimbuzi chinonzi muri wese. Asi vakaendesa mashoko ekuti tibatsireiwo kwanzi vanongonzi tiri kuuya hapana ari kuuya. Mukaenda ipapo muchatoona imwe imba iri chimbuzi chandaisa nenhamba ipamba ipapo kusanganisira neimwe misha iri padhuze ipapo. Asi zvinhu izvi zviri kuitika kuGlenora kwandakambotaura zvakari pedyo nechimwe chikoro chiriko ikoko. Kukana zvaakuitika pachikoro muri yeZimbabwe vanechikoro vachipinda imomo pageti kana kuita sei munofunga kuti tinosvika kopi muri yeZimbabwe. Ndaramba ndiri kuGlenora ikoko. Regai ndingoti ndobva ndaenda panonzi ipo paGlenview 7. Musati mapinda paGlenview 7 vekuGlenora vakaenda kunoripota papi nyaya yesuwa kukanzuro yavo yekuGlenora ikoko. Vangakwanisa here kutiudza kuti ndiani wawakaenda kunoona pawakaenda kunoripota zita rake? Ndofunga muri kuzvinzwa kana muchitinzwa vanhu vane dzimba kusanganisira nhamba yataisa iyo inova chimbuzi chiri kuputika nedzimba dziri pedyo chiri kuputika tweche. Tibatsirewo nokuti zivisa kuti pamakaenda kukanzuro mukanosvitsa nyaya yenyu wamakanoona ari muofisi mukamusiyira nhunho dzenyu ndiani? Zimbabwe kazhinji kacho tinokuudzai kuti pamunoenda kunoripota nyaya handitika svikai muchibvunza kuti tataura nani taripota kuna ani pamagarira nyaya. Yes, pamakuru vakazviziva ndizvozvo. Pamagarira nyaya vakuru vakazviziva kuti ndo zviri kuitika kupi kwamuri kugara ikoko. Dzimwe ngotopedzisa kati akupa cancel mumesha kuti havasi kuita basa asi pane munhu ari kukoniwa basa. Saka kana mune zita remunhu iye wamakanoripotera nyaya wamakaudza nyaya tiudzei kuno tobva tabata vakuru vake kuti munhu uyu akanoita sei akaudzwa akatambira kanyaya yevagari vekuGlenora B musi wakati kusvika pari zvino hapana matanho akasopa izvo zitatiwenye 3 weeks masweji achingotubhubuka. Baba Isabel kana chitaura nyesweji Zimbabwe munoinzwisisa maposere nokuti vateereri vari kuchema kuti mavhidhiyo kana kuti mapiki amuri kutaura kuti matomera hasati asvika. Yes. Alright Zimbabwe. Regai titarise vanotana izvozvo chikonzero kuno kutatora mabvisa tinomaendesa kuti asvike ikoko. Paul Wamoli paMount Pleasant Heights akachibata kachimuti. So kana muri makateerera vagari vekuGlenora B tiudzei kuti makanoripota kunani isusu tofambira nyaya dzacho.
tinzwe kana kuti toona kuti ndiani ari kugarira basa. ichokwadi muri yezimbabwe ndiri mukadibe kupambadza naye ndiri kutaura muri yezimbabwe ndakambotaura nyaya yemurandakadzi anga akazvitaura kudaro achibva aenda kunobatsirwa namadzimai nguva ekupona yasvika ndobva aenda kunobatsirwa ipapo bati aenda kunobatsirwa ipapo murume anonzi kakasvika kwekutanga zvikanzi mirai bamai vari kuzorora chikonzero vari kuzama kugomera mwana vakapinda kepiri zvikanzi imbomirai mai kuzama kugomera kebari ketatu kachona murume ndopakazosvika zvikumanikidza mukadibe kupinda akatowanika mukadzi wake akatofa kudhara ari mumba imomo asi zvinonzi muri yezimbabwe madzimai vabatsira mwana uyu pavakaona kuti vakundikana vakapinza ruoko mukati vari mukati mekuzama kubudisa zvakanga zviri mukati ende nyama dziri kuoneka ipapo dzinoratidza sekuti izvo mamwe atori matumbu kana kuti koti inonzi ngekabata mwana vachidhomora vachiisa muchiplastic paper vachibvisa kudaro kusvika mukadzi afa ndokuenda kunoripota kumapurisa mukati medzimba kilenora kusvika mapurisa yakuzotora mutumbi ukaiswa kumoshari waendeswa kumoshari kudaro muri yezimbabwe wakazotaurwa mushure mekuti iwo aitwa postmortem yekuti mutumbi uende kumusha kuna ndokwamurewo muri yezimbabwe vachisvika ikoko vakaungana kuti vamirira kuti varatidzike mukadzi akanga afa nepamuviri mwana wacho anga atosara zvakare ngatibe nzvimbo yekumoshari kuhospital achibva apiswa ikoko muri yezimbabwe inzwai vakachera guva rekutanga ndobva raita ruware ndobva vafutsira ndokuchera guva repiri ndobva raita ruware vachibva vafutsira ndokuchera guva retatu vasati vapedza guva retatu paka amai madzimai vaiva ndokuponesa mukadzi uyu anyangukuta vachibva vasvika nemapurisa zvikanzi tine urombo tasvika pano amai ava ndo vaibatsira mukadzi uyu pakupona vari kunzi vauya nemamwe mapatsi emukadzi uyu akasara pavaiponesa kuchibva kwabudiswa chipepa chairatidza kuti icho chine mamwe nyama dzinenge matumbu neropa nemapatapata umu manga muine zvakare kahoko kani kaikrosi kanoratidza kuti kanoshandiswa namadzimai kana vachibatsira vanhu nemazino matatu anonzi iwo pavaiti mukadzi uyu ngaagomere akarumiswa mugoti paakarumiswa mugoti ndopakabva mazino 3 pakabva patakura mutumbi zvakare uchinzi kana nyaya yakura kudai so yakudzorwa ndobva vakabvunzirwa kwamuriwa kuti ndekupi zvikanzi gilenora polisi ndobva takurwa ndobva adzokera zvakare bheki kusvikadzorirwa zvakare kumochari but pakazobvunzwa mashoko muri yezimbabwe yekuti ko pakati pamostimoti mekutanga hapana here kuonekwa kuti mudumbu hamuna matumbu hamuna makodhi zvakabviswa chiremba anonzi akati pakauya kunoko takaona kuti akafa nebp zvese zvanga zvisipo kusvika amanikidzwa kunzi aiwa vhurai kusvika vazovhura vachivhura ndokuona kuti matumbu ahamo aonekwa kuti ahamo izvezvi zimbabwe kutaura kwatiri kuita panguva ino mutumbi uyu uchiri kumochari matumbu acho iwawo zvakare akunzi akuda kuongororwa zvakare kuti iwo matumbu ndiwo but ndeye mutumbi uyu here iprocess iri kuitwa wangu matumbu aonekwa kana uyu dokta akamboti pakutanga pakauya muchiita postmortem matumbu anga aripo iko zvinozvi ozoenda kuti akabatwa nemunhu iyeyo ainzi aponesa achiti mapundu aya vandaiponesa munhu ndizo nyama dzakabuda dzanga ndinadzo idzi saka azobva kupi vakuchitarisa iko zvinozvi pasecond postmortem ndo pari kuonekwa kunzi zveshuwa matumbu chii hapana kuwakabudiswa papi nani rini but anawo wacho ari kuti pandaiponesa ndo pandakabvisa nyama idzi asi kana paripo waiponesa iwewe paakaenda kupostmortem sei vakaita postmortem vasina kuona kuti mudumbu hamuna matumbu vachikuti munhu afa nebp saka iko zvinozvi kana paita kupesana hazvichazivikani nokuti muridzi wedumbu racho ndiye akafa haagoni kukupindurai kuti uyu ndiye akatora matumbu avo saka matumbu angu ndi aya paakuda michina matumbu aya akunzi achiongororwa zvakare nevanoongorora kuti mutumbi uyu ndiwo here umwe chete nematumbu aya amai vaya makati imimi pavakasvika neplastic bag ravanga vanaro chinzi mune nyama dzakabva pamudzimai uyu uyu anga achitoda kutovigwa right vachiriko here kuchizarira aiwa vari kumaoko emapurisa aiwa vanombogara varegedzwa visi kumaoko emapurisa ndisingazive 2-3 days but kubva ipapo vari kumaoko emapurisa pachiitwa mainvestigation
ya zvakaoma chokwadi. Baba Isabel, vanenge vachidaka kukusvitsa inyaya, vanenge vachidaka kukupa inyaya, munobatika sei? Ichokwadi muriyezo mabarikani ngoti wamukaseko primitar sai machakwa mambe special Peters rucha Dr. Mibebere Elias Girifa Dr. Aleki Gweja pamwechete na Aleki Machesa chimuta Aleki Macheso chimuta wakabata ndapiwa chichebo nemwe munhu akanga ari mushow yakanga ina bapadi kana kuti iye Somaliland mafia ndele pamwechete na Aleki Macheso we orchestra mberi kwazo vakanga vari pazebra pambare kwanzi baba Shero andizivi kuti mungashanduka kuita zvimwe zvipi panguva yekuti ayaya nanhasi ndiri kunzwa ayaya munzeve dzangu chikonzero pamakati ayaya nhasi patakatedzera kuti ayaya tichisimudza maoko mudenga ndakabva ndaona ndisisina foni saka ndiri kurwadzira. Mhuri yeZimbabwe ndichakupai mangwana nyaya yemurume ari kugokwe kuchinyenyeto anoti iye akadanana nemusikana anoenda achimumanikidza achiti uri kundirambirei, anoenda akabata mboma, anoenda alimutorera foni nenyaya yekuti wandirambire uchandira, but iye aine mukadzi wake achigara nemukadzi wake. NemuHarare zvakare munhu akambenge ari mupurisa ari kumanikidza musikana kuti uri kundirambirei, unozviziva here kuti ndoshanda nemapurisa nondembe wemupurisa, musikana anogara achirohwa achinzi hausadanana nemumwe haufanira kudana nemumwe. Dzinenge dziri kumangwana ndingo dzakawanda. Vanoda kundibata mhuri yeZimbabwe munondibata pachikamu changu chinoti izvo 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabhipa za Dr. Elias Girifa Wesa Power po Rigiti Vu. Tichipasa kutenda kuna Boshongora ni Nchemero wakanyemba Bonzo Natasha Ziko tigumane nkati mabzirongwa bzirango Musare Mushe 538. Hello pa National FM Radio. Hello kanyemba Bonzo. Zviri kufamba here? Zviri kufamba ndi Ale Beja eshikule. Zviri seko mzukuru Gweja. Ani ndakataura nezviro paye kuti kamba iri kusangana nevanodemo. Ende ngaite semuchinda westaff ngangoti ndipinde kwandei pane zvandikupenda ndikutsvaga westaff ngawadonhe wese. Ombomira kudzokera. Ngamiro dzoka mukadzi uyu famba mukadzi webata mugoti webata makapu bata sauti. Ndichakupa advert yemurume westaff update yemurume westaff talelayo. Ndinoti muzondipa zvekare iyoyo hatara chokwadika vanhu vari kushereketa iwe unoti uri mubatsiro rogodobori wouraya futi. Munhu kana ndatsvaga munhu wangu wenyumwe kuti wakuya apo wasina kudanwa zvoratidza pachena kuti ndo akaita zvinhu izvi. Vaitoziva kuti kuya kwagodobori kama wanatanga. Ende mukwasho akagona bhosi aizopinzwa bhizi nehama dzomukadzi kuti ukauraya mwana wedu. Ya pakaipa ita zuru. Rete Patrick na wake. Kuri tani kudomboshava. Kudomboshava kuraidiwe. Peter Zuru. Uri sei hako nesinyoro tayaziyo. Ayo aziyo tazi red room ngengezi chakachaya. Tinotenda. Ari Washington. Washington ari bozwe kuti. Inda unyarara kuti ari kuchikakurwa futi. Aiwa kana pane zvari kuita pane chaari kumhanyira chanetsa chasabhuku padema apo. All right. Ayo ngazifambire. Ehe. Apo mubatsiri uyo akagona akati murume ngambobva munzvimbo ngaramba ariko kwariko angatoti handisi muZimbabwe ndakabuda. Musadaro. Because ukaona munhu achiuya achiuraya vanhu wozoda kuzosvika pakuda kuzovharidzika nyaya iyo vachiiaamwe munhu pasi hazvinakisi. Ndizvozvo. Saka uyo akatouya akabatsira ngaachinyatsobata basa chaizvo uyo ngaapinde muchibage hatitoti kunzwa kuti adzoka because aendawo unotsvaga staff. Ngambomira kudzokera. Vambomira kudzoka anodzokerei handiti amboenda here kunotsvaga staff achadzoka hake. Achadzoka hake. Vanhu vanenge vapidza vose handiti vakaita vachiti vakangwara vanogona vasanganawo neanogonawo kupedza dambudziko vanga vaisa ivo. Nai Peter Zuru unovenga munhu kuti aenda kuchikoro ari kuzvidzidzira akukanganisira chii? Ndohuroyiga kanyamba huroyiga. Uroyi hwacho ihwohwo kuti unovenga munhu asina chakutadzira ungomuvengera icho hapana ungorwadziwa ndokurwadziwa. Kungorwadziwa chokwadi. Aiwa ngavabatwe ngavatumwe nemabasa avo hausi utsinya hwavari kuitirwa. Ya pakaipa